Magona vamutarisi, shots fired. Passionjava angatifunga kuti ndiye ega anogona kuudza nyika zvaanofunga. Uko mudiwa chema kati aiwa mukoma indinokurespektai. Vamutarisi vanyora tsamba yavo yakareba zvikuru, vakaita zvakare nelive, vakataura 9 minutes dzese vachiti aiwaka Passionjava wanyanyisa kujairira vanhu. Haungaudzi vanhu kuti kwaizvo ndatumwa nehurumende kuti ndizotaurira vamutarisi. Vamutarisi vari kunzi kwai vari kufeka moto kukambani kwavo, vari kufeka zvakare kuti kwai magetsi aenda, vachida kuti kwai tine malosses akadai kuti vati vaclaim mari kuinsurance. But aiwa hazvisiri izvo. Vamutarisi vabva vamira vakati aiwaka Java urambi uchidherera vanhu. Ivo vamutarisi vari kucreata employment kuZimbabwe ende vari kubatsira mahousehold akawandisa chaizvo. Saka Java hafaniri kuda kunetsana navo. Ivo vamutarisi vati Java pamwe chete naMudiwa vakafona vachitiwo vatumwa nehigher authority to campaign against Ivo pamwe chete naNashpens. Guys, Nashpens is not a child's playground. Ikambanombe, it is a lie and no one is authorized or sent them. And it is simply their attention-seeking behavior. It is not the system that is fighting against me, but rather him and his vain friends who fail to comprehend why people still support and admire me without having to boast like they do. They attempted to befriend me, but I declined to join their destructive circles that aim to undermine the values of our nation. They have always desired a direct confrontation with me despite my pleas for them to leave me alone. Unfortunately, they have continuously attacked both me and my business without any valid reason. Their actions stem from jealousy as they are unable to attain the love and respect from the people of Zimbabwe that I effortlessly receive. I'm grateful to the people of Zimbabwe for their unwavering support, which has become a powerful shield against these haters. Saka ndozvavataura vakati aiwaka imimi vakomana muri maheta vari kuedza vakomana kuti vapinze mutarisi muchikliki chavo chavanenge vachifamba vachiitana hoyo vachidya mari handiti vachitenga malambo vachiflasha asi mutarisi ati aiwaka iye is for the cause of the people. Haswere achiita zvinhu zvekuita mahoyo mustriti ka. Zvabva zvavatsamwisa vakomana vakati bodozve. Vatumwa nehurumende. Vatotumwa nehurumende. Imi kani. Aiwa manje vataura nemukomana ari intelligent. Atotaura kati aiwa hasi kumbotya zvinhu zvisina maturo izvo. Hurumende inotosapota kama indigenous businesses ka. And this is not a small medium enterprise. This is actually a very large. Don't use this cost per town. Handiti Mudiwa bvangu kurumidza akanyora kati aiwaka mukoma I'm disappointed. Tell me one day I ever disrespected you or worked against you. Mandirwadzisa. Why are you dragging me along? I repeatedly said you inspired me from the conversation. Getting you guys to talk and solve issues. Why do I have then need to look bad here? My greatest crime is to get you guys on the phone. You are lying to people and God knows mkoma. This is unbelievable. If you had an agenda, you could have made it clear. Put out there, I threatened you or spoke bad. When is connecting people ever become a crime? Saka Mudiwa ari kuti aiwa kaenda ngosanganisa vanhu kuti chitaurira naye munzwisisane instead yekuti muinde pama-social media. Mudiwa anga achiedza ku mediator naika, but conflict yacho yazosarira maoko ake. Vana Mudiwa kavachine ma-small businesses, so they are still looking up to Mutarisi. Saka vanotomurigada as mukoma zvechokwadi. And I actually apologized akati aiwa mukoma hamuna kutaura chokwadi. The fact that he said mukoma, guys. Emigani. Musakanga mwaka kusubscribe and to like and to comment zvamunofunga zviri kuitika muma-streets umu. Java anyanyisa. Nezuro takaona ari kupati yake. Mukomana tena 36 zvaari chanana. Vamwe vazhinji vari kuti aiwa Java tiri kumuziva nekuti ari kuchengetwa nemukadzi ende malambo ari kuswera achimanya nawo achidini. Zvinhu zvepa content creation Java ari kutonopuwa zvimalambo zviya obva atoyawo advertise zvake. Angoriwo brand ambassador wezvimakambani, but basically haana chinhu. Kuri kutonzi Lili ndiye murungu pamba paya, ndiye ane mari yese. Tatelicious abvangouyawo ipapo ndachibva ngoti if you back my love you can never cry ndiripo. It's impossible.
chirungu. It's impossible. Uri wangu zvekudaro dog father handimi original yacho. Asi Tatelicious musamukangamwika. Zuro ndizuro akambouya panapa akatukana naMutarisi akati hey handikutye uda kunditenga homwe kudii. But guys atipotaura nyaya. Passionjava ati yaroda kuexposa mabhebi avamutarisi. Avamutarisi vati vatombotye. Nokuti vanotoziva kutoti hazvimabhebi avaite. Ameno guys, tichatongomirira tihoti conflict yavo iri kumbonyatsoenda nekupi chaizvo. What are they trying to prove? Munhu haubvumidzwe kutaura kana kucomplaina anything tiri kuitika kubusiness kwako because kwaijavha anozouya otatumwa nehurumende. Kuhurumende ndianiko guys? Hurumende ndijavha here kana kuti ndiwo mavoters? Vamutarisi vatotaura confidently kuti kana vachida kundodya vari kustate house vanotonopinda. Iye javha achingoti kopo ari kware. Yaika mumastreets muri kubvira muri kubvira mastreets.